Kune paramende huru inonzi Abrahama. Johani achisvika munyika yevanhu vatema akati, kudzai Abrahama akabara Isaka, nekuti Johani aiziva kuti atumwa naAbrahama. Akasvika achiti kudii? Ndatumwa nedare raAbrahama. Haana kusvika achiisa zita rake achizvikudza, asi akasvika achiti, kudzai Abrahama nekuti ndiye andituma. Saka muJorodhani umu, muiti weJorodhani anofanirwa kutumwa naAbrahama. Kana achinge achiti atumwa naAbrahama, aiwa hatimurambi. Asi vari kuaita maJorodhani vari kutumwa nani? Vari kuzvituma vega, nekuti Abrahama achatuma muJorodhi, asi haasati akutuma muJorodhi. Saka isu tinovimba nemuteuro waAbrahama. Muteuro waAbrahama ndo uchabara mabasa. Saka Abrahama ndiye anotuma ngirozi dzese kana vaprofiti vamunozoona nembiri ava vanotumwa naAbrahama. Vaprofiti vanouya vachikomborera magutwa vanotumwa naAbrahama, nekuti mukuyeresa kana mukuita basa vanonokora magutwa kubva mudura raAbrahama. Hanzi matura azere kuna baba Abrahama. Ye matura azere kuna baba Abrahama. Ye matura azere kuna baba Abrahama. Saka hapana muprofita ane simba kupfuura zita rinonzi Abrahama, nekuti chero akauya ari muprofita anokomborera, anonokora makomborero mudura raAbrahama. Kana ari muprofiti anopa mari, anonokora mari iyoyo mudura raJosefa, Josefa chizukuru chaAbrahama, pagumi nevaviri vaJakopo, Jakopo chizukuru futi chaAbrahama. Saka vaprofiti vanouya vachitanda midzimu nemashave kana vane tsvimbo yemudzimu nemashave, vanotora simba kubva kuna Isaka, Isaka mwana waAbrahama. Ana Erija itsinga yaAbrahama, ana Mozisi itsinga yaAbrahama, ana Dhaniero itsinga yaAbrahama. Saka vese vari kuita mabasa ava, tinoda kuziva kuti vatumwa naAbrahama here kana kuti havana. Chizivai kuti vakuru vedu vakatadzira zita rinonzi Abrahama, vakaramba zita rinonzi Abrahama. Pamisi mitatu vakaramba kutumwa naAbrahama. Abrahama akati kudiko? Akati mabasa angu ese ndatora. Mukutorwa kwemabasa pakazoitwa sei? Chinamato chakaoneka chakadzokera kudenga, chakadzoka chaadare. Anzi chinamato chaadare, dare rani? RaAbrahama, Isaka naJakobo. Saka vanhu vanga vakudzoserwa Abrahama anga arambwa nevakatumwa. Rushanga chiko? Rushanga kudzoserwa muteuro waAbrahama kuti ugovakwa munyika yevanhu vatema. Saka vese vari kutumwa nemaJorodhani kana kuti vari kutumwa nemapipi kana kuti vari kutumwa nesimba, chatoda kubvunza kuti vari kutumwa naAbrahama here? Nekuti Abrahama ndimambo wengirozi. Abrahama ndimambo wengirozi, Abrahama ndimambo wengirozi, Abrahama ndimambo wengirozi, Abrahama ndimambo wengirozi, Abrahama. Saka hapana zita kana mbiri pasi pano inokunda Abrahama. Chero ana Abhero vakararama Abrahama asati aberekwa. Abhero ndiye akaita mufiri wekutanga. Kufa kwake aishuridzira kubarwa kwaMesaya. Mesaya ndiani? Mesaya ndiJesu. Jesu imhinduro yaAbrahama. Saka zita rinonzi Abrahama rinokosha. Saka vese vamunoti vafiri kana vaprofiti vakaberekwa Abrahama asati apo, basa ravo rese iroro rinonzi rinopetwa rese naMesaya. Anonzi achauya Mesaya kuzopeta basa. Saka basa rese rinoitwa rinopetwa naMesaya. Mesaya ndiani? Mesaya imhinduro yaAbrahama. Saka apa hatisi kuti tingataure zveJorodhani, asi nhau tiri kuramba tichitendera panzvimbo imwe chete. Vanhu ngavadzokere kuzita rinonzi Abrahama, vaone kukosha kwezita rinonzi Abrahama, kuti mabasa ese ana Emanuero, Erija, Mozisi, Dhaniero, Andiriya, Ginatsiyo, vese ivavo vanobuda, vanototumwa naAbrahama. Kunotogarwa dare raAbrahama, votumwa naAbrahama kudzika pano pasi. Saka vasati vadzika pano pasi vanobvunza Abrahama, toitei nenyika Abrahama, toitei nenyika Isaka, toitei nenyika Abrahama, toitei nenyika Isaka. Imeni. Saka vese ava vamungati ana Mozisi kana ana Erija, ana Dhaniero, ana ani anani, vese ivavo vanomirira kutumwa naAbrahama.